Makadini amani shamwari, zita rangu nditapiwa kurutwi nyemba. Video rino ndere kutenda. Kune vese vari kusubscriber, vari kulaika, vari kukomenda, pamwe chete nevari kushare mavideo atiri kugadzira. Feedback yenyu iri kusvika, vazhinji venyu vari kutenda, vazhinji vari kufara, vazhinji zvakare vari kupupura kuti malessons atiri kukupai ari kukubatsirai. Sezvamuri kuona pa screen, we managed to get 9,500 views. Kureva kuti nguva dzakavhurwa malessons edu, it's 9,500 times. Zvinotipa kudada kuti our little efforts are helping you and helping many others. Chikumbiro ndechekuti murambe muchisupporta through subscribing kune vasati, through liking, through sharing. Kuitira kuti tive a library of lessons taught in our mother tongue, which is Shona. Tive a library of lessons taught in our own vernacular, which is Shona. Thank you and have a nice one.